ndakabatwawo nezviwaini. Imimi vakadhakwa chimbomira takunzwa nyaya kani makadhakwa imimi. Diva ndomborombo. Aiwa pana nyaya. Pane vanhu vandoda, pane vanhu vandofarira. I love Daily Selector zvekudaro. I love Trish, I love Diva. Angachitaura imi vakumamba manhingirikina kamatanga kutaura sezvitaurwa. But muchinda uya anoi captain ndakumumamisa uya anoi captain ndakumumamisa uya ndakutokudza icho ndakumumamisa kunyo kwake muchinda uya auipa live pangu ngoti he chiruoko chakaremara ndakaremara ndaramba ere but ndakumumamisa muchinda uya ndakutokudza icho kwa ndakumumamisa kwiri pa live pangu otaura kutanga kutaura musuri handizvidi izvozvo izvo inini handidi vanhu vandoda kuya panapa waida kuzvita maangel of war zviri kufamba here ndatenga wine ye40 rand Mr. D wakadhonurwa ndiri kuzoona kuti wakabatwa wambengo wakuchema unodza munandichemedza ndiselector natrish. You know these guys, I don't want them to fight. You know these guys ndovada vese vari tu. I love them a lot. Unoziva ndovada vanhu vavava. You know ndinopedza zvako ndirwadza kuti manje ndoti chii ndotaura kuti unoziva kuti pane pamwe kuti unopedzera wakupererwa nekutaura kuti ndoti chii manje zvakafanira kuti ndorwisa Diva kana Miss kana Boss G kana kuti iwewe Dish andinzwi zvakanaka ndenda kupererwa plus ndamwa urai ndobudisa musodzi ndirakutombodira dira watochema ndizokuseka ndachema kudhara nya ndachemera Daily Selector indobva ndarekodha ndigokuseka Daily Selector naDish makapenga vafana mondichemedza imi palive ndinopenda novhura yangu live trishikwira panapa. Hi guys, enjoy yourselves, have a lovely day. Saka makunitiza nokuda kuchemera no usapinde nemoto makundidaro uzoba strong wena Jones uzoba strong akiri utloba strong ukhuluma so sisimrimi ukhuluma so manje namhlanje Tom nini kana makumwa dore inini andichapindipo andichapindi yangu. But thank you, Wagona. So I'm happy, like I said, guys, everything is under control. I feel happier. I feel much more confident. And this is Nabasa Neku Postwa, Nambemchi Poster is absolutely fine. I will do what I gotta do. Okay, a girl's gotta do what a girl's gotta do. But and this is not my insecurities. I have to under Postwa, and this amuri kundi poster zvacho. Vanoda kuona makumbo angu nyatsoenda pamaprofile angu muone makumbo angu chezvo kana mchida kumaona mboita seko makumbo ako akanaka kudara sex akanaka sei nditori chimama chakanaka kumboridzirwa mutazve makumbo handizvioni. I think pardon chitatu ndiye anozviona ina handizvioni. The good thing about it is isusu takakudzwa sevana tichivanhu vari confident saka hatidzikisirwi kunzi hure isusu tichiziva kuti hatisi mahure. So hatisi vanhu vekuti tinohwera takapinda magumbezi tichichema nekuda kwekunzi tanzi hure. Vanhu vachona vari kuti mahure vana Judy vachona vari kunzi vari kutituka kunzi mahure. Ivo vatori nemanudes nemavidhio munhu anotengesa kazamu kakadai so kakarembera. Honestly speaking, absolutely disgusting. Judy, you need to do better. You need to do better. I'm not afraid of you. Open as many lives as you want. Ndakumbonodira mofu makadini. Kana iwewe ndakuzadza murimi ndakuzadza. Yes, can Tom. So iwewe pardon mbonyara kazani. Tsana neni sha. Pardon shana. So what I'm saying panapa is kana sisi murimi ndizadzere. Zadza dira rizare. Inini chandokutaura ndechekuti Judy kana uchiti wakasimba haundihli inini handiti kanda address yamachokwadi kanda paSouth Africa pedu apa unoziva kuti ndakagara muJoburg inini kuLittle Falls for 5 odd years. Wanzwa here 5 odd years. Saka haundiremeri Judy, cooler down, relax. Ndinogona inini ndisina mashoko ekutuka ezvinyadzi.
handiti, but hazvirevi kuti handina zvikwanisiro kana handikwanise kukupindura. And inini information yamuda kubuda nayo ndeyekunyepa fuck sake, Sean is fucking so difficult. So nenhau yekuti inini pachezvangu handisi munhu wevanhu, ndinorarama life yangu nemhuri yangu, handiendi kumashow kwenyu kunosangana muchimwa doro muchita sei, handiko. Saka information zvamanje manje hamuna information. Makauya panapa nezuro muchita kuti hey, hana mapepa, ndakakubuditsira 2 mapassports angu yeBritish neyeZimbabwean. Saka zvamanje manje information hamuna. Ndi kana muinayo, kana mune chinoinudhu rangu inini daily, uyai nayo. Mukusikizirei, musasikiza komana, budai nawo kani ngwati bvo. Ipapo ndokupai permission. So information hamuna, musada kutiraramisira nezvima threats, atishandi ikoko and atitongwe nema street kid. End of. I don't sit on the same table with you, Judy. I don't sit on the same table. Ita life yako yeurombe chinerera chaunoita ku South Africa, uzive zvekutengesa nyini yako. I am not interested in your stupid shenanigans. I'm not interested. Ita life yako, Judy. Tengesa nyini. Anotengesa nyini, video racho ndinaro guys, ndinarozve. Ndakashamisika kuona kuti ko zvachakaora chinhu chacho isvo tumatinji zvacho zvinosvika komanaka. Aya, rega uve single utambure, hausati warohwa nenhamo Judy. Uchati worohwa nenhamo, uchati yokurova nhamo, uchati imagine exactly, we're not in the same tax bracket. We're not. All right, undoda kumubloka uyati text back. Yes, I'm not, I don't sit on the same table na Judy and I never will. And ukangokomenta zvakashata nasi ndikukumuta. Simple. Anti mukuti trimabhuli, toda kunyatsokubhulai manje. Toda kukubhulai zvamunochanyotsoona kuti ya tinokubhulai sezvo mati isusu tinotonga, tinotenga nemari. Tichazviita izvozvo zvamuri kuda zvachona, ndichanyatsokumake sure kuti ndazviita. 1. Chechiviri, hamundirambidzi kuvhura malive. Hamundirambidzi kuvhura malive, ndovhura live pandada. Mati madiko. Hamuna yamati maita, ndoda kuvhurira imwe hombe. Ndaunyatsokuuvhurira imwe hombe. So hamusati madii, hamutithreateni, hatisi vana venyu, hatishandi kumba kwenyu. Musahwe godo nemukadzi anenge akaloronga life yake muchititukira vana vedu. Mwana wangu ari kumayunivhesiti. Chii chinoshamisa about kutuka mwana wangu ari kuenda kumedical school? What's so special about kutuka? What's so special about kundituka inini? And this is 16 years old kainini, wekuti you expect me kuti, and I'm not even trying to be to look 16. I'm 39 and I'm proud. Anditka, saka I have no interest whatsoever kunzizvo nizvo body shaming. Zviri kwamuri nandina dumbu, I'm beautifully and wonderfully made. And vazhinji vachona body yacho amuri kunditukira iyoyi. Ndinoswima 27 laps manzo. I'm a flippant swimmer with my body and I'm very confident. And andidzikisirwe nevanhu vakatasana na Judy. Go and get educated iwewe Judy. Dzokera kuchikoro. Musade kuti wanzira panapa muchita kuti kunge isusu tiri maprisoners. Hatisi maprisoners. And TikTok haisiye kumba kwenyu. Tinoivhura. Malive ndinoavhura anytime. Hamundiudziri and hamundimisiri life yangu. Don't ever mess with me. Mofunga kuti okay, daily akanyarara. Whatever. Totomboisa profession paside. Totombochidhila pachizimba chacho icho. Totodhila pachizimba because ndo zvamukuda, hamudi kunyarwa stereki. Hamudi kunyarwa. Saka inini ndiri kuti kana makasimba ndipei maadresi. Sandi ndakuvhurira case. Salome une macase, not even 1 count. Not even 2 counts. Une macounts akawanda. And uchabahwa, and mese muchabahwa, and mtemo uchaita basa rao. Mutemo ndo uchaita basa rao. Kana musina mimi mosha, muchauyawo nemasolicitors enyu. Tonosangana kucourt. Masolicitors angu nemasolicitors enyu. Ndo zvichaitika guys. Ndo zvichaitika. Hapana kuhlihlidzirana, hapana kuthreatenana. Chingoripo ndechekuti pakaparwa mhosva, muri kundibhula muchindiextorta mari. So therefore tinoisa mutemo uita basa. Polisi ngaite basa. Hapana musangano wamboshandiswa pano. Hapana kana. Hapana musangano washandiswa. Guys, minishoni yangihlula. Yes sis. No, sister, kuruma isindebele si right son.
Saka imi muchazoona paya kuti izvonizvo Sandi imbotuka Trish. No, andimtuki Trish, I don't mind. I've forgiven her if anything at all. I have a clean heart towards her. No problem with Trish. No. So what I'll tell you is it is well, guys. It is well. And the Msandi inbox. How are you? No news is good news, guys. No news is good news. Nditori bo ndakula down. Ma cases avhurwa zvamwari chaizvo and toda kuona kuti izvonizvo kana pasina mhosva maaudio enyu amuri kuita ese aenda kupolisi and mhosva iripo yaparwa. Ndimi muri kundiposta muchindiposta vana Louisa, saka munhu watinobata isusu ndisandi because ndiye nyakutanga nyaya yachona, ndiye nyakuitanga nyaya yachona, haisi secret, ndiye nyakutanga nyaya yachona, so ndiye wandichafamba naye. And kubatwa, I don't care, honestly, I don't care. I've got solicitors, I've got police involved who I've opened a case for. Munhu akanditadzira and nachandakamutadzira mukadzi yawo. Yes, and nachandakamutadzira mukadzi yawo ndakatomubatsirawo nemoyo unoda. Saka kana wakuzondibhula just because ukuda more money from me, auna senti raunowana kubva kwandiri nini. It's not gonna happen. You are lying to yourself. So imimi rambai muchindituka, the more yamuri kundituka, the more muchimunyudza Sandi. The more muchindituka, the more muchimunyudza Salome. Because 100% andine nyepi. Captain iwo uchazobva kuSouth Africa, wakuya kucourt kuZimbabwe, wakuzobatsirana futi na Salome wacho, because hauna zvaunondiita inini. Hauna zvaunokwanisa kana utomboita, autokwanisi. Anditogoneki. So makandibhula ndikazvinyararira ndakukumbira iregerero kaviri mazuva matatu chaiwo. Guys, kana ndakakukanganisira nekukupinza mba, I'm very sorry. Ndaitawo ndikubatsira. Mari dzandakabuda guys imari dzakawanda. Kana dzisina kuwanda for imi madzirevi kuti hadzina kuwanda for inini. So inini ndikuti rambai muchiita zvamuri kuita, rambai muchindiposta, rambai muchindita body shaming, mukutondipa macases akawanda, mukutondipa nyaya mukunyatsondipa kuti statement yangu chaiyo inyatsobuda sweet. Statement yangu iri kubuda sweet, zvese zvamuri kuita, labeling, body shaming, zvese muchindikumbira mari, extortion, zvamune muchitaura, zvese guys, asi okusalayo munhu wamukuroverera ndisandi. Munhu wamukuroverera ndiani? Ndisandi. Nani? naSalome. Saka ndo zvatiri kuda kuona kuti mutemo unoshanda here kana kuti haushandi muZimbabwe. Vanhu ngavabatwe daily selector, vanhu ngavabatwe apinde mukati. Handisikumbotretena munhu, but ndiri kukuudzai zvechokwadi kuti inini ukandiita bully uchindikanganisa reputation yangu, uchida kuti vana vangu inini mangwana vakure vachiona mai vavo vachinzi hure. Ndisiri hure. I've worked guys 15 odd years in Shandam, England inini. I've worked and ndakaita my investments angu. Anditi muchindituka muchiti chi akaromba chero zvikanzi takaromba kumba kwenyu kai. Romba yoka imimo mwane mari dzacho. Chii chinokutadzai kuromba? Romba yoka kana muchiti takaromba vanhu honestly munotaura kwamusina kuswera. Don't do that. Antauri nemunhu inini, but matozondituma kuona kuti no kunyararaka hakuna kwazvobatsira. Anditi hakuna kwazvobatsira, andina munhu wandakatadzira guys, andina. Sandi first day ndakamudzwa kuti Sandi usa-advertise BNB, don't just go unorelaxa. Anditi ma-receipts ese ndinawo, ndosaka inini guys ndiri mwana wemupurisa, handisi munhu wekutamba naye. Ndakatomudza ndikati ndikukusayinisa contract ye7 days kuti ugare pa. Ndipe ID, andina kupusa Sandi, ID yako akandipa. And zveshuwa zvese zvinotekwa, and futi nyaya dzako dzanga dzisati dzapera kupolisi, wanga uri kukoti musi uno less than a month ago, wakasungiswa. So wakudzokerazve, but this time naMwari nyaya yako ikai haiperi zvakanaka Sandi. Saka ramba uchivakurudzira muchimpesvedzera, muchanzwa tsitsi mangwana. Ndokuyambirai, muchahwa tsitsi. Ndapedzeni. Vataurawo murimi parere moyo wavo. Nyaya ndeyamangonzwa ende ane nzeve anzwa, and asinawo nzeve anenge asina kunzwa.
chinoitika ndechekuti kune case inonzi deformation of character. Munhu kana wakakusungisa zvireve kuti uchararama nekusingaperi, munhu anenge achirwadziwa nezvaunenge wamuita. Saka ina hangu nyaya yamurime. Ana kudonha muti Tom. Zvikwanisiro zvokwadi ndinazvo zvikwanisiro. Yeah. Saka ivo kana vachiti vane zvikwanisiro, inini ndichabata yese zvandinokwanisa zvose nazvo. And ndicharwa kurwa hondo chaiyo huru chaiyo. Amundipomeri hure pamurume wansandamboona nechiso changu. Dezvichinzi izvoni zveObert ndakatomuona. Dezvichinzi Obert ndakamuona guys ndichiti but ndakambononakigwa. Andimuzivi nechiso changu ichi naMwari Andimuzivi. Andina kutomboenda kuZimbabwe for 6 months izvezvizvi. Andina kumboenda kuZimbabwe. Ndimanje wandiri kutodzokera. Saka inini ndichapedza masports ese awo. Mudarike nekuno please. Mudarike nekuno. Kana mwenda zimo mudarike nekuno. Rambai muchivhura malive and rambai muchivavhura shem. Rambai muchivavhura. Mukundipa evidence and statement yangu ine yakarongeka very nice clean case. Saka tinoshanda isusu nemutemo and munhu achabatwa and as long as uri muZimbabwe sandi ndokupikira namai wangu akafa. Kubatwa unobatwa because wanditadzira wanditira mhosva isingarovi. Wanditira mhosva yekundikanganisira senemi yekumba kwedu nenhau yekuti ndofira kunzi nisisi wangu ndi-MP saka mofanira kundiwachisa kana brother yangu ikansela moda kutitanisha zita redu. Moda kutifambisa kuti ndiani wemusangano tri wemusangano. Ndakamboya pauri ndichiti ndiri wemusangano inini. Ndamboya kwamuri inini ndichibrega kuti ndiri wemusangano. Saka tototadza kukupai information imimi kuti munokohwa so munoenda pakati muchinogohwesa bhora makadai. Amudi maZimbabweans munhu ane moyo wakanaka. Amumude. Mukovharidzira vamwe vanhu vanobatsirwa. Ini ndinobatsira and I don't need anybody kuti andiudze ndinobatsira kana kuti handibatsiri. Ndinozviziva kuti inini rudo ndinaro. Kuma fellow Zimbabweans angu rudo ndandinaro and ndaivabatsira zvomene chaizvo. Asi zvamaita izvi mhosva irovi. Kana inini ndavakanganisira handina futseki yangu yandakambotaura kuna Sandi haana futseki yaanoziva. Louisa haana futseki yaanoziva. Ndakakumbira regerero vakadzi imi muri vaviri. Ndikati kana pane pandatadza ndiregerereiwo. But makaramba muchingonditsutsira. So munhu wenyu wandiri kuda ndisandi ndotangira ipapo. Imimi kana muchiti makashinga stereki muri kuSouth Africa ndikandirei adresi. Muone kuti handina zvandoita here. Ndipei adresi. Ndipei. Ndakamukumbira inini captain. Ndipeiwo adresi yaLouisa. Haana kutaura chaakataura. Ndipei adresi. Hamusi kutaura. Saka mukuvhurirei malive acho. Malive acho mukuavhurirei. Muchitaura zvamunoda. Atikurambidzei. Rambai muchituka and tukai content yenyu. Make me your content. Nditori relevant zvekutodaro. I'm worth your time. The fact yekuti makagara muchivavhura malive vhiki rose uchingovhurira munhu one live. Honestly, that means kuti ndikukuremerai boys. Ndikukuremerai. Itai life yenyu yekupema. Itai life yenyu. Louisa, handikutyewo shamwari yangu. Kana uchifunga kuti izvonizvo vanhu vanokwanisa kundiputsira. The lovely and the good thing about Mwarika akaitawo ndizvishandire. Wanzwa here? Handina kunzi izvoni tichanoripota kuagency achadzingwa basa. Hazviko izvozvo. Sit down, garai pasi. Manzwa here? Ndinozvishandira ndotsvaka mari. Chipo chekumba kwedu ichocho. Tine ropa remari. End of. Saka imimi kana musiri kufara nezvandiri, I don't even need you kuti mufare nezvandiri. Handisi mari inofanira kudiwa. No, handisi. Asingori nawe yekuti I am confident as a woman. Ndinozvibata zvakanaka. Handibliche zvamunoita inini. Handina manudzi zvamunoita inini. I've held myself very highly and I'm a very respectful member of a community. Saka imimi kana maona kuti zvakunetsai, that is now your problem to deal with. I'm not interested. Problem yenyu, vhurai malive yenyu manzwaka. Andiuyiko, don't shame my life yenyu. Andiuyiko, I have no interest whatsoever. Itai kuti ndive content yenyu. Zvakatonaka zvakadaro. Zvakatonaka zvakadaro. Saka kana imi musingatye ndipei maadresi. Joburg ndeyangu iye ndakataura ndikati
R21 kuenda kuairport ndokuziva ndini Bears nodhiya chaiyo M5 ndodziziva roads dzemujoni ndakagara mujoni ndichishanda ndakabvira kudhara ndichishanda ndozvishandira mari ndotsvaka endi ndichiibata zvokwadi saka imimi musafunge kuti Joburg handizivi kana kuti Pretoria izangihluli Pretoria aimbondikonesi imimi ndipe address kana makasimba stereki muchiti imimi munoda because honestly speaking zvinyadzi zvacho ndamirira madays ane manudzi tine manudzi tipe manudzi matadzi akakubudisa manudzi hapana manudzi why because handisi munhu anoita izvozvo manudzi asati abuda ndoda kuona manudzi ndakavata pamubhedha nemurume upi kana uti upi ndoda kuaona I've waited and I'm fucking tired if I'm quite honest ndaneta nekumirira mathreats enyu haasi kuuya mathreats acho haasi kuuya saka kana makasimba pane kuswera muchivhura malive tipei address ndipei mukundinyimirei address dzenyu iwewe captain ndiudze paunotengesera huni paya ndiudze uone kuti handikupedzeri semukadzi ndozvimirira captain and ndinokuchallenge captain ndiudze pauri paunotengesera huni captain ndo pandoda baba apedza nemini anotengesa huni akadzidzirepi grade 1 handitariwa maticha nemarekeni ngaite mushe uda kuvhundutsira mwana wani wewe uda kuvhundutsira mwana wani wewe ina ndikutuki nezvinyadzi haufu wakaona fitseki yangu iwewe captain you will never see me ndichikutuka handimbokutuki pa ndikukudza chokwadi nauya ukugwira Salome inhau yekuti mimi naSalome makadhumana zviweti hakuna murume anouya kuzomira pakadai achirwira vhiki rose uchirwira mukadzi wausina kuvata naye dziri tsitsi dzeitsvimbo rumwe kubvisa mwana wemvana madziwa zvizvo ndo anonzi madanha manje awa captain inini hondo newe ndikutoda kana une chokwadi iwo uchifunga kuti kuEngland hakusviki kuSouth Africa hakusvikiki kana kuti handina zvandina kana simba randinaro ndipe address ndipe paunotenga chikona chaunotengesera huni chiya ndo chandoda uoneka kana wada kuona saka zvokundivhurira live yawakandibloka handiuyiko and handiuyiko ndichingosherwa saka kutuka munhu uchipedza murume mukuru kubuda tsinga uchituka munhu asiri palife you're wasting your time. You're trying to gain cloud. Honestly speaking, we don't sit on the same table, me and you, and we never will, captain. Wakatorashika muupenyu hwako ukutambura urimo muSouth Africa bepa chairo hauna chirwere potse ndikunzwa kuti futi unotomwa zvako mapirizi imwe mapirizi ako akanyarara. Hapana handisi kuti pane problem yekumwa mapirizi, but pane problem kana mapirizi akukuhwisa iwewe akukupinda mubrain kusvika pakuda kutanisha image yomwe munhu asina mhosva. Ndakabudisa inini Mr. Dish varipo erapo. Maybe vanogona kutotivhurira kamera. Andina chikwerete naSalome, andina chikwerete naObet. Obet I've paid over £600. I mean US dollars kwaari. I've paid my wages. Andishandisi vanhu. My employers angu ndowa respect and ndinovabatsira. And handisi kuzomiswa na uyu anzani captain. Munhu akafoira life. Unoitira life yako uri mumota zvimachende zvichisvuka imomo mumota imomo. What rubbish, honestly, what rubbish? What rubbish is that? Very nonsensical. Nai, ziva kuita life yako chengete shwana zvako izvi. Chengeta shwana zvako izvi. Zvikure shwana zvako izvi. And ndinovahwira urombo vana vako nenhau yekuti vachakura vachiona zibaba riripo richipopota richituka zvinyadzi hautonyari captain. Hautonyari pauri papapo. Listen, for me, it's not about the quantity of people on my platform or the quantity of people on this platform. It's about the quality of people vari panapa. Mirirai chokwadi. Vanhu vangani vanotukwa namadha vasina chavatadza. Vanhu vangani varume vanodzikisirwa namadha kana iye captain wacho. Vanhu vangani as a Zimbabwean society toita proud nezvinhu zvakadaro. Ungatoti I'm a proud member of captain of reality. I'm a proud member. I won an award. Award yemsuzo. Award ye.
maaward kana mchida maproper awards ndokuvhurira live na 9 o'clock ndokurakidza maawards angu award winning farmer ndini ndindazvitaura munodhelela stelek munodherera vanhu zvisingamboiti tadzisa kudya chikafu changu nonsense. I've lost my appetite now. Rova chikafu murimi. Udya chikafu. Murimi makadiko. Hi, pardon, how are you? Pardon, how are you? I'm good and calm down. Munofanira kungoita calm down, man. Munofanira let it go. I'm very calm. I'm very calm and I'm very composed and I'm very geared. I'm having my guns blazing. I'm very ready for team yakadai, so I'm ready for them. But kurwa kuzikwedu, man, just to let it go. Hapana chamunombobva pazvesezvo. Chero mukarwa navo, chero mukadini. Ndina let go yandinoita. Ndinozozorora inini Sandi apinda mukati, Salome apinda mukati. Paamavhena apa hapasi kure, manzwa here? Hapasi kure. Sandi wakatonaka wadzoka Marare, wakatonaka. Anditi, wakatonaka. Kana usina mhosva, shaonekwa kuti hauna mhosva. Kana une mhosva, ukunovharirwa mama. Gadzirirai. Garai matorongedza tumapeds twii, moto make sure kuti magadzirira kuenda mujeri. Because ndo muri kutonopinda. Kana makanditadzira mune mhosva, inobatwa pamutemo, haibatwi nenhau yekuti ini ndati usungwe. Inobatwa nenhau yeevidence iripo. Ndo mutemo, koti inoshanda nemutemo. Manzwa here? Zvino Tom Jones zvovata wani. Anda mama nempeta wangu ndadhota nedoro. Anda mama ndotopa murimi nguva ataura ambodururawo. Ngambodurura murimi. Murimi ngaadurure wangu zvaari kufira ndepake pamba pake pana papadhoni ngaambodurura asungunure moyo wake usungunuke afile comfortable kuti at least ndambodurura zvandinoda kudurura mumoyo mangu. Trish uri boy. Richakazara here Tom Jones wedzera. Kana wangu ndingafa. Baba vasikana mbonemira. Baba vasikana. Wakudaro iwe chamari baba vasikana. Wakudaro. Chingowedzera. Wakudaro. Iwe iri. Riripo, richiripo. Richiripo. Chimborora. Kana takutaura zvamwari baba vasikana ndadhonoko. Saka manje aripo rachazokugama paucheya kana yakuita unge yakuzengezera. Mungavapedza pano. Kunana Trish avo, kunana Trish comment section, kunana Mimi avo. Don't worry. Vanosara vaitofambisa zvinhu zvese. Because inini level randitori zvezvizvi ndikutonzwa kuti nyange munhu ndingagona kutomudya chaiwo kumuminya chaiwo. Wakaona panel yakuita unge vanhu vakutamba maclarks zozoteva panel paivo. No, ndanchipa hangu murimi nguva yekuti atsanangure zva. Ndakateerera taurai zvenyu. Pardon, are you speaking to? Comfortable. Vambodurura zvavo murimi vambodurura. Because you know social media social media nde kurwisana nekurwisana. Ndadona ange madi. Ndiri boss layer uri say sweet. Saka social media ndo zvaingori. Inini I'm a person whereby I don't want to see mukadzi achishungurudzwa nevamwe vakadzi. Zvinondibata zvakanyanya. Isusu varume hedu tine mwoyo murefu. At some point inini nyango ndikanzi ngoro vasodai and pressure so much was Linda backup. You know, I love daily selector. I love Fish. I love Mimi. Ona boss G and all the stuff. Pardon ndabasa newe zvako zvokudaro. Waona inini ndauya kuzotaura pa live. Ndenda boykana zvomene. Ndenda boykana handifungi pane live yandakambovhura ndichituka munhu kana kudi kana kupopotedzana nemunhu.
but kana vanhu vakuudza zvinhu zvausati wamboita, you know, chihure chinhu chinopomerwa munhu zvekuti zvinhu zvinonyadzisa isusu vamwe tine vana vedu handiti. Saka vana vedu isusu vachazoendawo patiktok zvamanje manje vari safe vari kuzvikoro, but mumwe musi mwana wangu achakwirawo pafacebook unoona maposta mai vake vachitukwa naStobo, vachitukwa naLouisa, vachitukwa naCaptain. Ndo zvandiri kuda kuti iwewe Captain ramba uchiita zvauri kuita uchimunyudza Salome. Munyudze Salome, as many lives as you want. Ndikukupa permission ndio yandiri kukupa Captain. Ramba uchivhura malive uchitaura nezvangu. Ndine ndichikurekodha ndichaita docket rakadai, chaita file yakadai. Ndoda kuona kuti munopabuda sei. Ndinemi kusvika gore rapera. Hamusi kundiziva, hamundizivi. Inini ndinogona kukudhipisira zvekuti uya handi. Ndine moyo wakanaka usingambobviri, asi ukada kundirakidza kuti uda kukanganisa future yangu inini, udlala ngenye into, ukutamba nomwe munhu, unenge uchitamba nomwe munhu. Handikuvhuriri live ndichikuudza zvinyadzi. I will not stoop as low as you, Captain. I will never do that. Ndakakubatsira iwewe. Gumbo rako rakuda kuora panapa. Raiora gumbo riya waibatsigwa nani? Wainhonga kupi wewe 10,000? Ndakakupa ndisingakuzivi. And I never even looked for you kana kukutsvaka kana kuzoda kunzwa kuti ndakangozokubvunza kuti wakazoitwa operation zvakafamba here zvakanaka. Ukati maita basa. Nasi ndiwo uda kundivhurira my life, uda kundiudza kuti nini ndiri hure. Honestly, really. Chinzi ndiri hure zveshua, I wouldn't have minded. Ndaingoti zveshua ndiri hure. But chazoitwa kuti ndiwe kuzotaura kuti hey, ndingazodlala lina. Inhawu yekuti inini handistori hure racho. Saka it's your problem, guys. Imimi ndimi mnemsi. I-problem yenyu yoyo to deal with. Not yangu. Don't put that on my shoulders. That is your business. Kana uchirwadziwa nemakumbo angu, inini I know for a fact ndiri mwana akazvagwa. Manzwa here? Ndiri mwana akazvagwa. Ndotokuudzai because ndo zvamoda kuudza. Ndiri mwana akazvagwa and ndinobva kuvanhu ndine hunhu. Saka zvekuuya pasocial media ndichizotukana naCaptain ndaisatombodawo, but ndazoona kuti no, makundijairira. So kana imi musingandityi muchiti timutye daily panhingi pake chino nechino, ndipei address and then toona ka. But so far so good. Zvese zviri kufamba munzira yakanaka. Salome tamuvhurira maaccounts ake chaiwo. Izvezvi zvakaba zvinhu zvaobet theft chaiyo. Tom Jones anakukusendera uyu nezuro. Tom anakukusendera RRB ningi docket. Makanzi ndakaiona sister. Ndatsaka muchona ndakatonyarara kudai. Saka chii chandinonyararira iko zvinezvi? Basa raitwa. Pandaimbozeza hangu, I was still thinking ndichimbozvipa time kuti how do I tackle the matter? But matter yaita se yagadziriswa manje. Matter ndio yagadziriswa manje. Kana pasina mhosva zvichaonekwa kuti hapana mhosva. Nyaya ichaenda court yozotaura kuti chii? Court yozo. Mastreets unomaziva iwe. Are you speaking to me? I will speak to you daily later. So you're speaking to me or you're interrupting me? Because I feel like you're interrupting me. You're speaking over me. Anyway, it's fine. It's fine. Anyway, Tom, andataura ndizvozvo Tom. Hapana kutapudza kana kuwedzera Tom, hapana. Nyaya ndiyo, ngoma ndiyo. Tiri kufamba nevakomana, mafambiro avari kuda kufamba nesu. Yes, mafambiro awada kufamba nesu. That's it. Aiwa handina kukudonhedzako Lynn. Handina, ndangotaura kuti kutaura wanga uchitaura kade wangomirira kuti munhu alende. But it's fine anyway, no pressure. Anyway, that's back to you now, Mr. Tom. That's back to you. Thanks for letting me speak my mind. I appreciate. Vateerera vane nzeve dzavo vanzwa. Aiwa handina kukutuka Lynn. Let me find you kuti uri papi ndikukwidze. Handina kukutuka. Ndatongoshamisikawo kuti wangotaurawo ndichitaura. So
kwanzi kwetu kunzi trimabhuli ka saka tisiyei tibhule zvakanaka guys. Ndinototondiburutsa inini I'm here to help you because I know masitesa anoshanda sei. Iwe Tom unoyatsozva kuti masitesa anoshanda sei. Siyana nini? Ndogona kusiyana newe ka. But right now ka daily select ka. Zvese zviri kuitika right now nezvawakukwira uramba kutaura about it uri kupopota. I know you're angry. Handisi kupopota ndikutaura. No, let's address zvakanaka. Handisi kupopota. I'm saying my mind. Ndikuudze kuti zvinhu zvinoshanda sei. Vanhu ava vauri kutaura mother na captain. This is what they want you to do. I'm not bothered, honestly. I'm not bothered. I do my life. Do you think they give a fuck with wakambobatsira? Ndosaka ndati zvonizvo. Mari yacho ndakavabatsira nayo. They are the bad eggs. Mari yacho nayo ndakavabatsira nayo yanga iri ma savings akatogara uko. Saka handitomborwadzi. Havana basa. Ndo zvandikuidza kuda kukuexplaina kuti vanhu havana basa nazvo. They are already bad eggs here. Uri kunzwa? Unoziva zvinoita mabanana kana mafruits kana akaiswa mubhawo mu1 bowl. Ari mu1 bowl kana pane 1 rakashata. Richa-affecta kuti tifanane nemunhu wese. This is what these people are doing. And ndikukuudza nhasika from the first time yandatanga kukunzwa uchitaura nezvenyaya yako uchiexplain handiti. Ichatanga iri normal because they will get you upset and upset and upset and upset. No, they can't get me upset. Let me tell you this. Let me correct you. Regai ndinyarare isu takadzifamba nzira idzi. Anyway, I was only here to help you. No, don't help me. No, don't help me. No, don't help me. I don't need your assistance. It's okay. Thank you very much. I'll respectfully drop you because I don't need your help. Ndindakumbira kuti platform racho rivhurirwe inini because imimi mamchivhura enyu muchitaura zvamoda. So I don't need your help. Thank you very much nekutry kundibatsira, but zvakutaura is perfunctory kwandiri. Zvakutaura it doesn't make sense, honestly speaking. I'm allowed to do a live. I'm allowed to speak my mind. I have mental capacity. Alright, I'm not helping you. It's okay. You don't have to listen. No, it's fine. Ansikuruone ndingotaura kuti no. Ini zvakutaura neni ka ne situation yandiri ne zvanga zvichiitika zvachona for the past week ka ndandichitoremerwawo, but now I'm actually in a better position. Ndinda ndisiri kudya for 3-4 days. Izvo zvindatodzikira. Which is a brilliant thing. It's a brilliant thing, right? I've been the one achibuliwa. Ndinda ndichibuliwa inini, guys. Ndinda ndichibuliwa, guys. It wasn't fun. It was fun for you guys, but it wasn't fun for me. And luckily, with all due respect, at least, you know, I'm comfortable. I didn't have to go to work. I've just been very comfortable. I've taken it all in. And you know what? Now I just thought, you know what? It's my time to air out my views, you know. Yeah. So as Namosha Tom, it doesn't matter. It's all done. It's all done, but it's certainly not water under the bridge because mafambiro avachange vachifamba nenonde ndichifamba nekuseri. So my life angu ndogona kuuya ndisingakutuki. But ndichafamba nemi nenzira chaiyo yamuchaona mega and yamuchademba naye because pane achabatwa and munhu achabatwa acharamba arimo mune makumuhwira tsitsi ndimi futi muchazenge makuuya kuseri kana muchimuda mainini venyu captain kana muchimuda mainini venyu miswai zvamuri kuita izvi misai zvamuri kuita izvi mudzikise mapost enyu kana musingadzikise mapost enyu anosafa ndiani ndiye nyakutaura nyaya dzisiko idzi ndiye achanongodzibatira nyaya idzodzidzi and ndiye wamuri kutokanganisira imimi muri kuSouth Africa hamudi nemaadresi enyu. We get that hamudi nemaadresi enyu. You are safe ikoko, but ava vaviri ava hapana safe yavari. Hapana safe yavari because isusu tinongokusungisa zvakanakisa umbowo tinawo, evidence tinawo. Court will decide kuti wodi aizve nganetswe nevanhu naimi. Muriseko mama daily selector mofu muriseko. Hi Juliet, andimbopawo vamwe mukana vambotaura ndimbonzwawo kudi manhingi. By advice semunhu hangu I'm a nobody and I'm a houseworker ndiri munhu ndoshanda mumba ndiri munhu house girl, but I want to give you a advice if mukangonditeererawo
inini sepamuri imimi mama Daily Selector ndakambokwira palive yenyu I think you know pana Sandi sepamuri imimi musamhanyidzani nevamwe. I think you are not a social media person ne because ndakatanga kutokuona kubaya malive manje and inini I'm a social media person kubva kuFacebook ndichitera nanzvadzi yangu Tom Jones chere papa ndatokwira ndichitera nyunya yenyu ndiri kumateresi kwanzvadzi yangu yatonitumira notification. Imimi kana muchida kuti zvinhu zvinyarare as munhu mukuru as munhu akadzidza I think nandiri pafoni yenyu palive yenyu last time muchinditi you know even many languages and makaitawo mune madegree you are not us anditika. Imimi chamuri kufanira kungoita ka kungoignore mukaignore hapana munhu anomhanyidzana nemunhu akanya. Very much, my sister. I don't take your advice too seriously because that is now the way you think. Kufunga kwenyu sandiko kufunga kwangu. Ini ndoita life yangu and ndinoziva kumira nenyaya dzangu ndoga handitsvaki kana hama kana ani ndomira ndoga nimangezi nyawo zami guys. Ndinomira nemakumbo angu ndoga handimirigwi nevanhu. Saka if you're not happy decisions andichaita zvekuramba tichingonzi munhu mukuru uri munhu mukuru hakuna zvakadaro. Musade kuita kuti bata mumaoko musatibate meso hatisi vana vadoko no tiri vakadzi vakuru hongu asi tinoitawo life dzedu kana tiri vanhu vakuru siyai titeka madecisions edu ko madecisions edu imimi mukuwataurire kana usina proper solid advice usataura hako because ndoda kuti unyatsokukupindurai one by one. Bhatiri rangu riri pa 81% Tom. Don't worry Tom, ndokusota kuseri wewe, cooler down. Kana wada unovata ndonovata siya live irane. Dzangu dzikudhonza handisi kumwa doro, ndiripo kuzopindura. Koka game kwekudonhedzana kari kuitika panapa ndikapa. One next pane here ari next ari kuda kucontribute zvanoda kucontribute kana maonero ake. Ina handisiri ndiri kudzikisa vanhu, ndiri kumuta vanhu, munhu akomentawo zvandisingafariri ndomuta. Pachataurika here ipapo mungodonhetsa nhasi musi kuita zveadvice. Aiwa nhasi ndiri kuda vari kuside kwangu if I'm quite honest handisi kuzonyepa because handiti mamuri mumbori kuside kwevamwe here. Ndodawo vari kuside kwangu vanoonawo nyaya vachifamba naselector ndo vandiri kuda ivavo. Ola vafetu. Marowa rangu marowa. Because I can't be that bad of a person guys wekuti ndinganzi ndinodeserva kuva mukadzi anotrashwa mumastreets ndakangonyarara kunge ndakadonha muti kunge munhu asina muromo. Ndinawo muromo guys, ndinawo but handina muromo wekutuka zvinyadzi. Apa tikutry kugadzirisa nawo and ngoma ndiyo as long as maposts angu ari kwaLouisa, as long as Captain achivhura malive naLouisa achivhura malive naSandi vachivhura malive, nyaya ndikuibata nangu maoko aya maviri. Ndikuzvibatira ndoga nyaya yangu, ndiye mwana wemupurisa inini. Handijaidzi zvekutamba. Muri kusunga musi kutambisa. Aiwa ndisiri ndinosunga. Ntemo ndo unoita basa rangu. Aiwa ndisiri ndinosunga. Ntemo ndo unoita basa rangu. Aiwa ndisiri ndinosunga. Saka vari kusungwa rini? Aiwa ipai vemutemo vaite basa ravo. Hatingatauri izvozvo panapa. Anti makati mimi hapana munhu anosungwa, vanhu havasungiwi. Isusu tinoziva Zimbabwe kuti inyika ine mutemo. Are you okay my guy? Yeah, right. Hanzi endai munorara muchasotwa down. Go and sleep. Leave the live running. Because mukaisa maziso enyu palive inogona kudonha. Serious? Vanhu ndokudakasoba. Lini Joy wazvapuka. Endai movata. Lini Joy wazvapuka nomnyaka. Chiko, Lini Joy wazvapuka nomnyaka. Tom. Kuitwa kuzvamburwa nomnyaka mwana wakajaya.
Mr. Hakutanzi kwaiti uye kusaidi kwake daily famba madhana captain vasungise wazviwa haasi kuziva daily, haasi kuziva kutoti iwe Lily Joy hautowirirana nevanhu vaya, haasi kuzviziva. Saka iye abva apinda nemwe wei, haasi kuziva kuti hauwirirani navo vanhu ivo vaya. afambe chandaona pana daily ka shuwa mupei chance munhu yakabweka haasi kuziva kuti Lily Joy atori mhandu, dzitori mhandu dzake dzauri kutaura nezvazvo. Haana kuzviziva izvozvo. Kwete mbichana pardon. Kwete mbichana. Ndakasvotwa pakutukirwa baba vemwana wangu wekutanga. Anditi mwana wangu wekutanga inini wake variko and nditori ne good relationship navo nehama dzavo nambuya vemwana wangu. Titori family yakatonaka yakadaro. Nditi titori family yakanaka yakadaro. Ndandakatorogwawo nemurume iyeye manzwa ere. Kutukirwa inini baba wemwana wangu andina kuzvifarira kana ka1 andina. And ivo manje varimo muSouth Africa machona imomo mamuri kufunga kuti izvonizvo hatina zvotokwanisa kuita endiwo vakaiti dzvinyaya handiti mazvona. And ndikutaura munhu agara muSouth Africa 20 years saka vakatonoiti dzviwo nyaya havasi kufara nezvikuitika kuex-wife yavo manzwa here havasi kufara. Ehe nekuzondibatira mwana wangu pana abati aringigapo nemadoneka tarisa kuti dhela adonedza here kati chichiita pane pega haana kudonesa. Saka chi adona network. Tarisa ma settings uchaona utamisa. I think in network. Tarisa ton. Musamudonedza guys man. Why haana kudonedza ndizoti chichikuitika pa network apo. Mandon. Ndakaswinga futi ndamupinza. Tom pane andidonedza guys musade kundita mwana mudoko doko. Tarisa ma settings Tom. Tarisa ma settings unotamisa ndiani. Moderators akandikudzai, that is why ndizokubvisa imesi. Siyana naye munhu. Muregei kana uchiboekana naye musiye akadero. That was amuchozona ndichibvisa moderators ese ndisira kure. Ndichisiya hangu zimutrending. Hamusi kuda kunzwa kuti nditaure nemo zvakandibhowa zvacho. Hamusi kuda kundinzwa chii. Mimi just relax ataure zvaanoda regai adurura apedze shungu dzake. It's okay. Ndizvo ndakabhoikana but hazvina kundishamisa nenhau yekuti kwandinogara inini kuma-countrysides. So let me tell you this, last week Friday shamwari unenge wagona shamwari darika neko shamwari ndiri kutaura pafoni taura hako kondinya darika neko shamwari unenge watogona.